indonzi munyadzi kutera sechikumbiro chatinacho panzvimbo yedu ino yeBindura the whole Zimbabwe yese kutadzirana kunoita sei kunowanikwa kusawanikwa tichitora upenyu hwedu isusu netemiki yedhola hanara chimiro chatenge chichiratidza pakurarama kwatenge tichiita. Kana munhu uri watadzirwa kana kuti wagumbuka, pane vanhu vanokwanisa kukansela vanhu vanenge varipo akawanda, mabandiko aripo vanotaurwa nawo. Hatifanira kunge tichikwanisa kutora upenyu hwedu isusu. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tadzoka zvakare mumusha weBindura muchipadze. Paya takakupai nhau yemwanasikana akanzi, ngatiti akanzi in brackets, akakomita suicide, akanwa mapiritsi emakonzo zvakazosvikira kuti ange achishayika. Paya makaona takataura nevavakidzani varidzi vepamusha vakaramba kuti aiwa isusu vanatezvara vedu vari kutiripisa, hazvisiri kunzwisika, saka kuti tirambe tichitaura nemi tinogona kutanga kuzvipinza futi panguva yakaoma yekuzoripiswa. Nhasi taudzwa kuti ndozuva riri kuvigwa mwanasikana mushure mekunge ndofunga mazuva apera sofa kana risingakanganisa anogona kunge akuma 16 days munhu ashaya asati avigwa. Tazoda kuti tichinzwa kakuna vanatezvara vaipuwa mhosva paya paya ndiwo vari kuomesa musoro. Ndikatotaurawo ini ndikati vanhu vemasvingo muri kuzvifambisa sei. Saka nhasi uno tiri kuda kuti tinzwe kubva kuna natezvara kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tipe vanatezvara mukana. Nhasi hatisi kuzotaura hedu nevemhuri yacho nekuti tinoziva kuti mhosva iyi yakaitika mumaoko mavo. Naizvozvo munhu zvaanotaura achinhadzurudza kudivi kwake. Unganyime mpururu musha una harangero, Musha una harangero, tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina mpururu kana mukanyanya. Mhuri yeZimbabwe ndofunga pamberi pangu vamuri kuona ndo mhuri tingati vabereki vemushakabvu Love Joy Mutingondo. Ndoda kuti vangozvizivisa mukwanise kunge muchivaziva avo zvakare vari kushungurudzika nekufa kwemwana wavo kuti kochii ndiyo here nzira yekufamba nayo. Ndokumbira mutaurisi. Ndinimai Love Joy Muti. Ndimbuya vake, mai vamai vakabereka mai vake Love Joy.
Ndini tete waLovejoy, hanzvadzi yababa wake. Ndini Tashinga, ndiye mwana wake. Ndini tete waLovejoy. Ndiri sisi wake. Ndini tete waLovejoy. Ndini tete waLovejoy, hanzvadzi yababa. Ndiri hanzvadzi yaLovejoy. Ndiri mwana waLovejoy. Ndiri baba munini baba waLovejoy. Lovejoy mwana wahanzvadzi yangu. Lovejoy ihanzvadzi yangu. Ndiri baba mudiki. Ndingina wababa wake. Ndiri baba waLovejoy. Ndiri hanzvadzi yaLovejoy. Makadi. Tinosimba isu. Tauyawo kwamuri ndofunga dzimweni nguva munogona kunge makamboona nhau iyi pachivhitivhiti. Kunzi vana tezvara hamuna kuviga mwana, mamusiri kuwilling kuviga mwana nenguva. Zvakatotipa kukamara kuti ko chii zvakare chaakuitika. Saka nhasi tinofara kuti takuwanai muripo. Hamene zvamungade kuti taura pamusoro penhau iyoyo. Ndinotenda zvikuru. Ini ndiri baba mudiki vemwana ashaika Lovejoy, saka ndinoti ndiri baba wake. Mwana akakura achigara nasekuru nambuya, asi aimbouya mumusha medu tichiwana nguva naye. Nokudaro pakashaika mwana uyu, vakuwasha vakafonera sekuru kuti mwana ashaika kuno. Vakuwasha havana kuzogona kutora mukana nekukasika kuti vasvike mune MADZITEZVARA. Vazosvika MADZITEZVARA mumusha medu isu MADZITEZVARA nasekuru. Vakapatsana nguro nhoroondo yemagariro angu achita nemwana. Asi iye mukuwasha kwatiri akatizivisa kuti ndaigara ndichimbonetsana nemudzimai sezvinoitwa mudzimba pano nepapa. Uye mudzimai wangu aimbonetsanawo nemhuri kumba panapa nepapa. Saka nokudaro mukuwasha atsanangura kudaro, semukuwasha anga asina mbobvira auyawo mumusha medu kuti tizive for the past 1.5 years to 2 years dzavaigara vese. Haana mbobvadira abhisawo tsvakirai kuno taisatomuzivawo. Haana pfuma yanga yakabvisa taisatomuzivawo, asi izvozvo zvakanga zvisiri chikonzero chekuti tinotadza kubatana naye. Mukuwasha wedu ataura saizvozvo akati ndava kudzokera kubindura kuenda kunogadzira kuti ndiuye ndizobvisa inonzi tsvakirai kuno nemhere yenyu MADZITEZVARA. Akaita saizvozvo, akauya akaita mazuva, haana kudzoka pakare pakare. Zvakadhonza mazuva kuti isu tikwanise kunge tichibatana nemukuwasha kuti zvinhu zvifambe. Adhonza mazuva akazochitumira shoko rekuti vana Tezvara ndinokutumirai motokari kuti ikutakure mugoya kuno. Mukuwasha haana kutumira motokari sekutaura kwainga akaita. Takaita zuva mhuri yese yakamirira, takaita rimwe zuva rechipiri mhuri yese yakamirira. Takazomufonera zvakare achitaiwa tinouya. Mukuwasha uya haana kuuya, akati ndatumira motokari makuseni, mota haina kuuya. Ini ndakazotakura mhuri yese kuuya kuno kubindura kune mukuwasha kuti tauya kuzoradzika mwana. Tasvika kuno tauya kuzoradzika mwana, mukuwasha takaona akagadzirira kuti tinoradzika mwana. Tikati hatichifambei tione mafambiro akaita nhau yemwana. Mushure menge taakunzwa maudhio aitumirwa mwana nemapictures ekukwara kwainga akaita, achitaura kuti ndakanga ndakarohwa nemurume zvakanyanyisa. Saka zvakatanga kutibata mwoyo yedu kuti tichiti isusu tochiradzika mwana anoratidza kuti akanga tongoti in brackets paive nedomestic violence ine munhu akanga aine simba kune mudzimai wakanova murume wake. Nokudaro takazonzwa zvakare kunzi mwana uyu akambenga kaenda kunomhan'ara kumapurisa emuno munzvimbo ino yatiri. Vakapiwa counseling nemapurisa makuru emunzvimbo ino. Saka nokuda kwokunzwa izvozvo kuti ndo zvakanga zvaitika, takachiti ngatichiende kunzvimbo iya yamakambenge makakanselewa, tinzwe kuti makambenge makakanselewa kusvika papi. Mukuwasha akataiwa, takakanselewa, asi patakazosvika kumba hatina kukwanisa kuti tiende nemudzimai aenda anorapwa kuchipatara kukwara kwainga akaita patsamba yakanga yanyorwa nemapurisa kuti mwana aende kuchipatara. Naizvozvo vakanga vataurira naivo murume nemukadzi. Mukadzi akaregerera murume wake, asi hatina kuzoziva isu sehama kuti mwana anga akakuwara kusvika papi, nekuti isu hatinenge takazenge tamuona. Saka tasvika kupolisi kwekwe, vekupolisi vakachizoti ivo
nyaya yenyu sezvo paikambenge yamangarwa panapa hazvichaita nokuti mwana yakabva ashaika mazuva mashoma, hazvichaita kuti mwana aradzikwe. Paakudiwa inonzi postmortem, zvakabva zvauraya chirongwa chekuuya kuzoviga mwana kwatainge taita mushure menge hana dzevamwe vese kusanganisa nemapurisa ati takutora inonzi correct channels, channel inoitwa mushure menge panzi munhu anwa mapiritsi kana kuti aita suicide inopa munhu kuti anobva ashaika musi wakare wakare iwoyo. Saka zvakadzodonza mazuva kusvika postmortem yazoitwa. Postmortem yaitwa takatarisira kuti postmortem ichingopedza kuitwa tonouya toviga munhu seadvice yatainge tapiwa nemapurisa. Nokudaro postmortem yaitwa kuHarare. Takava tava ready kuti tiuye. Mukwasha wedu, vanhu vakanga vari vamiriri vemukwasha wedu vakatizivisa kuti vanga vasina kugadzirira kuti tibve tanoviga mwana. Takavazivisa kuti tiri kuteera mangwana kuti tibve tizoradzika mwana. Vakati aiwa michigarai tinokufonerai. Isi tasara takagara kuHarare nemudzimbo dzataive tiri. Takazviona kuti hazvichaita kuti tirambe takagara. Mukwasha uyu haana kufona. Vanhu vakazofona ava mangwana zvikara amanheru kuti mukwasha kuhafa. Mukwasha akati aiwa takamirira vamwe ukama kuti vatange vaungana. Tikachizofonera dzimwe hama dzake kuti aiwa isi takuuya kuzoradzika mwana, hazvichaita kuti mwana aite mazuva akawanda. Polisi yakatizivisa kuti mwana zvaaitwa postmortem achekwa, hazvichaita kuti aite mazuva akawanda nekuti mwiri wake waane maronda. Firiji haichagona kuramba yakamuchengetedza utano hwake hwaanofanira kunge huri munyama yake maererano nekurara kwainge akaita mumochari. Ndosaka muri kuona tauya pano tazofonera mukwasha uya. Mukwasha uya haana kukwanisa kuzotutumira motikari. Takazotwakurana semhuri kuuya pano. Isi takauya panapa nezuro makuseni. Takaswera pano mukwasha kuti zvinhu zvifambe. Vakati bhokisi harina kutengwa, gomba harina kutengwa, mapepa akazofambirwa nezuro zuva rodoka. Takaswera pano izvino taswera zvakare tiri pano. Rakazuva rekuti pari nguva ino yatiri kutarisira kuti zvinhu zvese zvarongeka nevakwasha takuti tiende tunoradzika mwana wedu. Asi mushure maizvozvo postmortem yakaitwa haina kupa maresults akanzi abude pakare ipapo. Ndo saka muri kuona tiri patiri nhasi. Asi chinhu chiri kungokahadzika mativi mairi emukwasha nesu madzitezvara ndekurarama kwaiita mwana apa kunova kwakazopedzisira kwatora upenyu hwake, yatinotarisira kuti ndiyo domestic violence. Inonzi kupedzisira kwokuti mwana uyu azonzi upenyu hwake hwazotoreka nekunzi azonwa mapiritsi. Isusu kunzwa hatina asati ane umbowo kuti akanwa mapiritsi here kana kuti akapondwa, hapana ane umbowo nekuti inyaya ichiri mumapurisa. Asi chinoti kachakamadza ndechinoti mwana anonzi Mankuseni iwayo anonzi akanwa mapiritsi kuma6. Murume wake akatizivisa achiti Sunday akaenda kunorara kubasa. Mande ndobva amuka zvokuti 6 o'clock akanga atosvika pamba. Asvika pamba akawana mai vake varipo, mukadzi wake aripo. Chakati kuti kachikamadza ndechekuti mwana wedu isusu anonzi akapa amwene wake mwana wake achiti amai inini ndakufa musara muchichengeta mwana. Mari yake $20 yebhasi yainge ainayo akapa amwene wake akati musara muchichengeta mwana. Akaudza murume wake kuti ozosara uchichengeta mwana asati anwa mapiritsi. Mwana wedu anonzi akanwa piritsi kunzwa ndokutaura kwevagari vakanga vari pano kwevabereki vanga vari pano kuti akanwa mapiritsi pamberi paamwene nepamberi pemurume wake. Murume wake akatiudza kuti inini ndabva ndazorova kapu zvokuti haana kunwa mvura, ndarova kapu haana kunwa mvura. Saka nyaya iri kutinetsa ndeyekuti kopiritsi rinogomedzeka sei iro risina mvura. Chero mukanwa kana panadol chairo kana kuti kunwa kanonzika mukapiritsi kakafenwa kanenge kanoti nake kukamedza paurapa pasina mvura kwozoti piritsi remakonzo rinonzi rinonohwa. Uye nyaya iri kutinetsa ndeyekuti piritsi remakonzo iri rakagezenge riripo kwenguva yakareba kudaro yemurora akarara mumba. Piritsi remakonzo rinonohwa kudaro risina kunge rakaonekwa. Saka ndoka nyaya yakari kungoti tiri kungotadza kunzwisisana uye hakasi kutadzisa mwana kuradzikwa. Titori munguva kuya kwanapa takaita takauya nezuro tese veukama tiri pano takatomirira kuti mwana zvikapedzisira kugadzirika saizvo gomba rake riri kucherwa toenda tonoradzika mwana tozonzwa outcome inobva kumapurisa maererano neexamination yakaitwa nepostmortem. Uye mwana panguva yairarama yazokonzera kuti pange pachidhonzera nenyaya yekuti mwana akatumira maaudios ekurohwa kwainge achiitwa nemurume wake nemafotos ekuzvimba kwainge akaita zvanga zvisina nguva inoita 3-4 days achizontabva tazonzwa kuti anzi ashaika. Kushaika kwomwana uku paanonzi akanwa mapiritsi Mankuseni, vana sekuru vake vanga vari mucommunication nemurume wake havana kumbenge vatizivisa kuti mwana wenyu anwa mapiritsi 6 o'clock dzaMakuseni dzaari kunzi akanwa mapiritsi idzodzo. Vakazozivisa sekuru dzava kumapast 1 dzamasikati. Avazivisa kumapast 1 kuti Lovejoy anwa mapiritsi emakonzo. Anwa mapiritsi emakonzo within a short period of time before 2 abva anzi atoshaika. Asi mwana ainge anwa mapiritsi Mankuseni. Saka inongori
nawo inongori muhana dzedu nemwoyo medu kuti pakambofamba zvakafamba sei. Murume achitaura achitabva kubasa anoti akabva kubasa makuseni akasonzwa namai vake kuti mukadzi wake auya pana achida kutakura mubhedha, asi mukadzi wake haana kubatirana mubhedha nemurume wake kuti atore mubhedha wake aite zvaaida kuita nawo. Asi tinonzwa murume wake achitaura kuti inini naamai vangu takabatirana mubhedha, iye akarara mumba. Saka nyaya imwe iri kutinetsa ndekuti amweni vanokubatirana mubhedha womuroora nemwana wavo, iye mukadzi wacho anofanira kubatirana mubhedha nemuroora wavo. Saka tinoda kunetseka kuti paive nenoizi here, pairigwe here. Isusu hatigari kuno, hatisi kunyatsowana vanogona kutinyatsotitsanangurira, kungori kukachidzika takaita. Asi zvese izvo hasi kubata kuvigwa kwemwana, hatina kubata chitunhu, hatina kudii. Kana mandenzwisisawo masvita enyu, ndatenda hangu. Lamba iwe Lovejoy muti. Toita kuti tinyatsonzwisisa, tinoziva mwana akashayika paane nguva zvanga asati avigwa. Chii chikonzero? Nekuti patakauya vakwasha vaitaura kuti vanatezvara havasati vatisunungura kuti tinge tichinoviga mwana. Iwo ndivakatonoka kutizivisa, ndivakatonoka kuzivisa kuti mwana wedu ashayika. Saka taida kuziva kuti chikonzero chii, mwana wedu akafa nei sei. Tozi yanga asingagare kuno, akatozoita zvekuuya kuno. Zvakatondishamisa kuti mwana wangu anzi afira kuno. Hatisati taziva kuti chii chauraya mwana. Toda kuziva chikonzero chokuti mwana akafa nei. Imimi saamai ndimi mune information yakanyatsokwana yemwana wenyu. Muchimutsanangura mwana wenyu mungati anga ari munhu akaita sei? Mwana wangu munhu aigara achifara achiseka, munhu aida chokwadi, munhu aida murume wake. Ini ndichitaura naLovejoy akataura achiti ndainge ndachinetsana nemurume pamusoro pamagirlfriend ake. Saka iye akandiudza achiti arohwa neshamu yomugwavha, saka akazvimba. Saka amboenda kuchipatara akandopuwa medical wekuti azorapiwa kupolisi. Saka report polisi yekuti andowana kurapiwa, asi izvozvo hazvina kunge zvazokwanisa kuitiwa nekuti murume wacho pavakaenda ikoko kuda vakangozongoita kuti vataurirane kuti vadzoke kumba. Saka iye akatumira mamwe mafotosi okuzvimba kwake pakurohwa kwanga aitiwa. Tikatombomukanzira ikati aiwe wadii kuti uye kumusha. Saka pakuuya kumusha kwake akati tega tigokutumira mari ugokwanisa kuuya kumusha. Iye akati ndine $20 ndinayo. Saka tadero takazwa chinzi wadzoka futi kumusha achiti ndane shungu yekuti mubhedha wangu nditengese mubhedha wangu ndikwanisa kuuya kumba. Saka pakudzoka ipapo kuzoti akwanise kutengesa, anga atouya nechingoro chekuti mubhedha uye utoga. Kuda zvina kuzobudirira ipapo, kuda pakaita makusawirirana pakutora kwakaita mubhedha. Ndopaanonzi kwai wakazopa vamwene $20 yanga ichikwanisa kukwira bhasi nokuvagadzikira mwana, zvikasara muchengete mwana ndomwa mapiritsi. Nhoroondo yakaitika iyo. Saka apa pakunwa kwake mapiritsi akanyatsotsanangura here kuti chii chamupusha kuti apedzisira afunga pfungwa dzakadaro? Iyi yangova nhoroondo tenge tichihwa kuti chakazonyanya kumupusha inyaya yekunetsana nemurume nenyaya yemagirlfriend yake. Asi takapedzisira tichiziva kuti wanga akarohwa. Saka isu tatisisina umbowo kuti kurohwa here kana kuti wazomwa mapiritsi kana kuti wangochanza kuti wangoti wamwa mapiritsi sezvo munhu ambotaura situation yekuti ndogona kuziuraya. Ini ndiri tete vaLovejoy. Funga chikonzero chekuti Lovejoy anonoke kuvigwa ka. Chikonzero chekuti kufa kwakaita Lovejoy, varume vake havana kukwanisa kuuya kuzotaura kuti Lovejoy ashaya. Funga vakaita mazuva anokwana 8 days vasati vauya kumusha kwedu kuzotsanangura kuti mwana wenyu ashaya. Pavakazouya pachona ipapo vakazobvunzwa nababa kutsanangura tinzwe kuti mwana ashaya sei, nekuti mwana yakambenge ambofona achifonera sekuru kuti ndiri kurohwa nemurume zvisingaite, miri wangu wese uri kurwadza, nyama dzangu dzakazvimba, sikwanisa kufamba kana kuita sei, ndiri kurohwa nemurume. Saka chakava chishamiso kwatiri isusu kuti tingasumuke here tinoviga mwana atsanangura kuti iye ari kurohwa nemurume, kuti paakatsanangura kuti ari kurohwa nemurume ka hapana, pakazoita zuva rimwe chete murume achibva azofona achiti mwana wenyu ashaya.
saka chikava chikadzikwa kwatiri suti hatingakwanise kusumuka tikanoviga mwana singazivi kuti afa nei. Saka tatamira kuti mwana aitwe postmortem tigoziva tigoviga mwana tichiziva kuti mwana afa nei. Funga manzwa zvataurwa tongai tinzwe munoti kudini nenhau yakadai. Dai murimi vanatezvara maitonga sei, dai murimi mukwasha maitonga sei. Zviri kuitika mukurarama kwedu uyezve chikumbiro chekuti vadiwa vakaroorana vari mudzimba gadzirisanai peacefully, zvisave zvezvibhakera. Kana masvika pazvibhakera zvorevei? Vazhinji vari kugara mudzimba vachigarira kuti ndingonzi mai nhingi asi zvisina kumira zvakanaka. Vamwe vachigarira kunzi baba nhingi zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Pane dzimwe nguva dzaunotoona kuti kusiya marriage yacho chaiko kutori nani, nekuti mangwana zvinozopedzisira zvakusvitsa panguva isina kururama. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai Mwera Shumba achirowa hake nzira asi chandirwadza zvakare ashaika pano iyi ihanzvadzi yangu zvakare ndimasivanda. Zvinorwadza chose. Dzimweni nguva dai hanzvadzi yangu yakauya yakanditaura kuti bhudhi zvinhu zviri kudai, pamwe tingadai takatsvagawo another alternative action yekutoora kuitira kuti pasave nekurovana zvisazosvikire kulidha kusvika murufu. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.